muri Zimbabwe muri rudadiso nhasira rimwe zuva. Tiri munzira inobva kwachecheche ichinanga Mutare panzvimbo inonzi Rupisi. Tingati nzvimbo yacho yese iri andakondo andakondo ndofunga manzwisisa, asi patiri panonzi paRupisi. Nzvimbo yatiri inoka inzvimbo inonzi Inoera. Mvura pane chitubu hot springs chiripo, ndofunga dai pakamera zvaibuda muchitonzwa mudziya wacho kuratidza kuti mvura iyo iri kupisa. Mvura inenge ichibuda pasi ichingotubuka zvakadaro, asi ichidzika uku ndofunga mombe madziona. Vanhu vari kukwanisa kunge kuno kuzasi vachiwachawo vachizvibatsira nemvura iyoyi. Naizvozvo regedzai kati taure neveruzhinji tinzwe kuti ndezvipi zvavanoziva pamusoro penzvimbo ino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Dzinobve pamusapingura nzvimbo ine takakurawo iripo yakadai. Kunozi nguva yachona masoja akatombode kuakira nguva yehondo iyayo, asi zviro zvinezvi pandau ino panozi panoera pano zvekuti zvaitomukira zvatodhiriswa. Saka takakura tiripo teimbonyeperwa kuzi kwai maguma munokande dhora yokuti pasaera, asi dzimweni dzaikandwa ngearungu kudhaya taitotouye koshongombe taitodzitora totenge zvingwa kuzvitoro. Vantu vanonga vaingonyepawo kuti ndo zvinoizwa zvinaizvo. Mvura inopisha zvekutoti kana mazanda yamenemene ukauya ukaisimona anotoita 30 minutes wotomenya wotorya. Ndo zvendinasa kuziva zviripo pona panyaya yemvura iyi. Inotodetsera antu akawandisa, ndofunga kwana Mbeure kweshe iyi vanouya vachicherawo apa pakaakirwa apa. Zvekutoti unotoshamisika kuti haiperi ngei. Madhiramu anodzara akakura, mayudhiyo chachichera kubvire Kondo Mwacheta kwabude kwana Rimbi vechishandise mvura iyona ini. Saka kakosha kachinyuka kana kanototibatsira kwemene mene. Saka masoja zvaakaedza kuvaka chichakazoitika, vaingoti mangwana yavomuka zvadhirika, kwaakangotendedzwa kuaka kwakatitara kenge mberi neiyo kwaaidhuvhira iyo yaipinda ipisha yozotonhorera, vabve korumba zviya vodhuvhe muna umwe meitonhorera muna mukati muno. Ko pakuchera mvura iyi pane mitemo here inoteedzwa kunza muchere nemakapu kana kuti chii? Pakudhaya kwacho kwaicherwa zvaishandiswa chikare zviya zvakadai ngetsani, mikwe ndo dzaishandiswa ipona apo. Asi mazuva ano anofunga zvepanapa zvakutoona kuti antu echimanje manje, because amweni ati angouya nezvitumbu zvedu zvemapepsi zvatotochera teitomwa nekutosukire movha. Izvi zvaizwa kugezere movha apa padhuze panapa inga zvisikanyanye kutendera. Plasuka tinonoke iparapa madekona izvo zvichatoitika. Unosangana nekamwe kafilingi kasikana sikuzwisika kana kungoona antu asikazwisiki kudai. Akaite echikare kare anenge akadzora mukura akatware zvimahari zvekudhaya zviyazvo. Panombonzi chii zita rapo panozi paRupisi pano. Rupisi zvichibva mukupisa kwemvura iyona iyi. Aiwa, maita basa. Nzvimbo ineyi ngekwana Nyakumanwa ineyi. Ana Mwafaone ibandiko rana Mwafaone kotangire kwanyamuwawa iyi kuchidakini mwamutema imutema ini takagurirana namusikana John Mwafaone. Takangokurawo chinyonga ichi chirapa ichi. Chinyonga ichi. Takangokurawo chinyonga ichi chirapa ichi. Ngokurawo kudai. Tingoona nemuitire zviri kutoitawo. Teitokura teitogezawo panozi paripise panapa. Ndo panocherwa mvura apa. Akadzi anogezera kunge padzasi apa, mombe dzinomwirawo noko kudzasi uko kudai. Chitongoerera idzako yakadai so. Ndikati ndo zvindikataurawo zvega.
Apo. Pane hembe. Ningi. Mabve Harare, mabve kuri. Harare. Maidenhere ndinogara kuno pakondo. Pano patinowachira panonzi paRupisi. Panobuda mvura inopisa. Uye haiperi, ukasvika chero nguvai inenge ingoripo. Hapana mwaka unombozi hapasina mvura. Inowacha. Kana ukanyanya nemasamba ako unongomwa, ukatochera unotomwa tii ipapo. Zai chairo rinotoibva ukakanda mvura yacho yaunenge wachera. Inoera, hapadiwi vanhu vakasviba panapa. Hapadiwi vanhu vanobatwa. Ndo maziviro andinoita zvangu nezvepano patiri paRupisi. Saka nyango muna June inenge ichipisa kudai. Inenge ichingopisa, chero nguva ipi zvayo inenge ichitongopisa. Hapana zuva rinombozi haipisi, inotosimuka utsi kudai. Ipapapa tinotochera tichitoisa mumadhishi kuti itomborohwa nemhepo. Asi kwainototangira kwacho uko, hautombopindi. Ukatopinza nyangwe roko unokona kutosvapuka, ganda rikatosara mvura. Imvura yakanaka chose. Tozoona kwairi kuenda uku kune vanoishandisa here mvura iyoyi? Variko vanoishandisa, asi vazhinji vanofamba vachiuya kunoku. Nekuti uko kunenge kwawanda mombe, kune mombe dzinobva uko, saka inozosvika uko yakuita kakupora. Saka ndo kwadzinozofarira kumira zvakanyanya. Inetwa maikurenzi tinobva kwaRimbi tinouya kosikira kuno kwaRupisi kune mvura inopisha inobadose tsvina zvinosara zvati weke, saka tichifarira. Uyezve mazire ndinoitawo ipona apo pachinyuka pachona kwaizwi ukauya nezanda ukatoisembo zanda rinotoibva wotorya ipapo. Uyezve kudhaya kwacho zvichatokosha, kwaitobve vanhu vaibve kuretu veiuye koona veitobhadhara mare ngoti zvairo zvaiyera. Zvisati kuti mazuva ano havachanyanyi kukoshesa, asi kudhaya kwacho kwazvaikoshesa iyona mvura ineyi yaibatopisha kuzvekuita ingatei inobhoila, hausaimboidherera mvura iyi. Saka vanoita zvechivanhu vaimbouya here panapa vachiita zvechivanhu? Vaitouya vechiita zvechivanhu. Kunyangwe yanyari zvino vakaona kuti zviro zvaakushata pane zvinonga votoona kuti zviro zvichanasi kumira zvakanaka, votogadzira chivanhu chavo. Apa pakaakwe nguva yehondo apa makomeredi aigara panapa aiti akaenda kotorumba kotoito yako aibaya akadai kutendere pachibudire ino kumacheta aremba zviya ouya Drewmas ndo chaishanda icho chidhamu chona ichi. Mvura yacho yaibve ine kona kuchinyuka kona kweko ichisvika yotonhorera, yatonhorera vobva korumba vaudini voDrewmas veiri fresh. Ndo zvaishanda chiona chidhamu ichi. Kuti kunzwa kuti chakapwanyika chivanhu chakaitika kana kuti ichi achina kupwanyika ngechianhu chaitoshanda chakadaro. Paipwanyika kudhuze kona iye kukaakiwa zvaakiwa zvaimuka zvakadhirizwa, asi chainge chianhu because vakanyamboda kugarira nechibhamu kuti vazoona ndiye anoriga pona vaitame munhu wakona, kana kutoone zvakada kuita ngate injuzu like vanhu vasikazwisiki vakapfeke zvechikare vakadzoro mukura nemausanga zvechikare zviya ndo zvaioneke pona. Pano akatomboda kumbaka akawa pandozona sozoziva ndiani dai vaida kuake china paserapo zvaingoitika futi zvona izvozvo chaipwanya. Pamweni pacho munhu wacho waitooneka ngamuseketi unonga aigari pona veirinda ponawo otoona kuti pane munhu unoya chakaita ngate chimbuya chaidarika ndipona chakatware zihari rakaita makutama kudikiti aya makuru aya ndo raicheri kumvura pona apa. Ndo zvinoitika panapa panoti herere chero kutobirikwa pano kanyanya kubirikwa pano unotosangana zvimwe zvisinganasi kuita nekuti unobva worumba. Ine nzvimbo inoera baba kuera kwayo akukuru kozi varungu vakazama kutomugara pana kuduruma waka ari muna mabhidhu vaidozama kuduruma waka saka vakarema vanotorema kuti pagara pana ende apa kuti pacherwa apa hapatotendeka kwatoonekwa navanhu vachitocheraka haungakwanisa kutomhanyirwa chakutoziva wautojera because vanhu vanenge vofunga kuti pamwe watane zvimwe zvavakutiisa pona apa wandoona saka hazvitendereki uye hukidzoka vanhu vakadzutse pona apa hukidzi
ngandifanidzire vanhu vaive pamwe nganditi vakaromba vaya anomuona saka pamwe zvinhu zvakunesa undoona saka pamwe kune vamwe zvafana nenyanga inenge yakaudza kuti chini nokwasongo kodini kochete panapa dambudziko rokwaso kudini kwasongopera saka ndo zvakanzi zvoti ukadzibata ukadzidya zvinogona kutotorana newe aiwa hadzibatwizi watobate munhu watobate munhu uzi painofira hukuyoka nemunhu wacho unenge aripo ponapoka robva apipuka kuti andakaisa musango asi panozodzoka uku kuno munhu wakamuraika anodzoka ane simba guru kutoti unosvika nekutouraya chete uzi unenge atonyangadzwa kuti wangokandise musango andoona ndo nyaya ichi. Alright, zita ndiani? Yeah? Zita rako? James Mashava. Alright. Maita basa mkoma James. Zvakanaka. Temutenda nemi. Ndicho chirongwa chatakupai, ndofunga mazvinzwa chidoko zvacho, asi ndofunga madzidzo zviviri kana zvitatu. Ndofunga kana tautaura nezve Manicaland province, vanhu vanoziva ku Hot Springs Nyanyadzi. Asi manga muchizviziva here kuti kune imwe nzvimbo zvakare iri Chipinge inonzi Rupisi ine mvura zvakare inopisa. Ndofunga zita rekuti Rupisi rakabva kapa nhau yekupisa. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.